no time forever, flowing by the throne of God. Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. On the margin of the river, washing up in silver spray, we will walk and worship ever all the happy golden day. Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. And we'll reach the shining river, laying every burden down. Grace on spirits will deliver and provide a robe and crown. Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Soon we'll reach the shining river, soon our pilgrimage will see. Soon our happy hearts will quiver with the melody of peace. Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. No more disisa, go azese, ponesi, ichengete. No muda kwazo dineu bofne urombo ditunga mirei disimbe kunemwi kunesimba nguwazese no more disisa, go azese, ponesi, ichengete, dipekeze, ni kufawa, uoya, nguya, ipa, dizizi, sene kusimba dinoku bila sima go
usipo ndoputika fambani muneni kwese murizese kuneni nguwazese tenzini nomudisisa nguwazese ponesi Andichki chino uya kufarakana namo mweya wangu unomuda munondi donora nguwazese nomudisisa nguwazese ponesi ndichengete nguwazese tenzini nomudisisa nguwazese ponesi ndichengete nguwazese tenzini nomudisisa nguwazese ponesi ndichengete. Bhuku ramabasa avapostora chapter 16 toda kuverengerwa mavhesi maviri ari ipapo. Mabasa avapostora chapter 16 musoro wenyaya uchiti ngetani dzavose. Udza ari padivi newe kuti ngetani dzavose. Hanisanda kunzwai. Udza ari padivi newe kuti ngetani dzavose. Tinotenda regai tiverengerwe. Mabasa avapostora chapter 16 verse 25 na 26. Zvino panenge pakati peusiku Paulo na Silasi vainyengetera nokuimbira Mwari nziyo. vakanga vakasungwa vakateererawo. Verse Verse 26. pakarepo kudengenyeka kukuru kwenyika kwakavapo naizvozvo nheyo dzeimba dzikazununguka. pakarepo mikova yose ikazaruka. nemisungo yavose ikasunungurwa. Mwari varopafadza kuverengwa kweshoko ravo. Ngatinamatei. Musiki wedenga napasi, panguva dzino imi zvamakatichengetera vhangeri, tinotsvaga chose uvepo hwenyu pamusangano uno. Baba vauya pano namai vari pano, mukomana uyo nemusikana uyo, vanasekuru vedu nana mbuya vauya, tinotsvaga chiso chenyu. Uyu ndo munamato wedu muzita raJesu, amen. Paulo na Silasi vasungwa. Chavasungisa, vabvisa mweya wokuvuka mune umwe musikana. Musikana uyu yanga itori business yavanhu. Saka vanhu vakatora advantage yekuti musikana uyu une mweya wechina.
ndobva vatanga kushandisa mweya wekuuka uyu kuudza vanhu zveupenyu hwavo. Vachiudza vanhu zveupenyu hwavo vaitora mari. Muripo here vana vaMwari? Saka Paulo naSirasi pavakasvika panzvimbo iyi vakaparidza musikana uyu ndobva atanga kuvatevera. Paaivatevera aidaidzira kuti kudii? Aidaidzira kuti varume vaviri vamuri kuona ava varanda vaMwari, vateererei muvanzwe. Saka Mwari wakanga override madhimoni. Hamupo zvemaKristu. Ndoda kukuudzai kuti kudenga kuna Mwari unotonga ngirozi dzose dzinomuteerera nedzisingamuteereri. Kuna Mwari unotonga. Kuna Mwari unotonga, unodziudza zvekuita. Satani wakatinyepera akatiudza kuti tinochengetwa nemabhenguru. Satani wakatinyepera akatiudza kuti sauti inodzinga mweya wetsvina muruvazhe rwedu. Izvo kwete, kuna Mwari unotuma ngirozi kurinda vatsvene vake. Ende nyangwe ngirozi dzisingateereri Mwari unodzidzinga. Tiri kudziona pamusikana uyu. Mwari achishanda iye mbune akutoshandisa musikana wemadhimoni kuparidza vhangeri. Saka musikana uyu arapwa. Vanhu vemunzvimbo yake, varidzi vebusinessman. Munoziziva kuti kune vanhu vanototi vakaona munhu vanoona business. Varidzi vebusiness ndokuti mari haichapindi muhomwe dzedu nokuda kwevarume ava vari vaviri. Saka ngavarohwe, ngavasungwe. Varohwa nokusungwa vanoiswa mutorongo. Pavanoiswa mutorongo, tsika yechiRoma waisungwa maoko namakumbo. Asi cheni dzemumaoko dzaisabatanidzwa sezvatinoona mazuva ano. Ruoko urwu cheni yacho yainosunga munhu akakurinda paruoko rwake. Rumwe ruoko urwu cheni yacho yonosungawo ruoko rwemunhu akakurinda. Saka kana woda kukwenya ngadhaitomuka. Pane vanhu here pano? Ukada kukwenya musoro uri kutosumudza ruoko rwemurindi wako. Saka mukana wekutiza pasina. Muripo here sangano raMwari? Saka zvakadaro Paul naSirasi Bhaibheri rinoti pave pakati peusiku vakatanga kuimba nokunamata. Kana totarisa pakati peusiku tinopatora sematambudziko anotishayisa hope. Kana takatarisa pakati peusiku tinopatora senhamo nekushupika kunoita kuti hana dzedu dzirove, misodzi izare pamutsago yedu. Umwe naumwe anogona aine yake. Nyaya yekuti akaifunga misodzi inodonhera muninga. Ipo pano tigere, umwe auya kuzoudza Mwari nyaya yake 1. Umwe atouya kuzoudza Mwari kuti mukandikonewa handichanamati. Nekuti ari pakati peusiku. Vamwe baba vaiti varoora, asi mudzimai wacho wakashanduka bhinya. Vari pakati peusiku. Vamwe mai vaiti varoorwa, asi murume wacho ndiMike Tyson. Vari pakati peusiku. Umwe chikoro akapedza, asi basa harisi kuwanikwa. Ari pakati peusiku. Vamwe gumbo rinorwadza, vapora here havasati. Makore awanda vachiedza kutsvaga kurapwa. Vari pakati peusiku. Kusimuka kutenderera, wakatarisa mabvazuva, paunomira watarisa mavirira, nekuti muviri uri kuramba pakati peusiku. Umwe nomwe ari pano ari kutorangarira pakati peusiku pani pake. Ende ndakautarisa upenyu mumazuva mashoma andararama. Hapana anoti ini ndichararama kusvika ndafa ndisina kumboita pakati peusiku. Azviti. Umwe mutauri anozomboita joke nyambo obva ati tikati vanhu vese vari panapa, uyai muwaridze nhamo dzenyu apa tichinjane nhamo. Munhu anomhanya kutora yake. Aona kuti hei zvakatakurwa nevanhu zvikuru. Wati haya ndajaira iri china iri nani yandajaira. Pakati peisangano peusiku, asi zivai chinhu ichi.
Mwari haakanganwi vake. Mchecha mchina vanhu. Udzari padivi newo kuti Mwari haakanganwi vake. Akakanganwa Noa here. Nyika yose yaipa yashata. Bhaibheri rinoti asi Noa wakanzwirwa nyasha. Mwari wakakanganwa Josefa here, atengeswa nemadzikoma ake. Kwete ari muturongo, Mwari wakamushanyira akamugadzika pachigaro chakakwirira chekwaFaro. Mwari wakakanganwa here Shadrach, Meshach naAbednego, vakomana vasungwa vakukandwa mumoto. Kwete, there was a fourth man in the fire. Mwari akakanganwa Daniel here, akandwa mugomba reshumba. Darius waisa mutemo. Kwete, Bhaibheri rinoti pana Daniel 6:22, Mwari wakatuma ngirozi dzikavhara muromo yeshumba. Kana Mwari asina kukanganwa vake, haakanganwi vake nanhasi. Mwari wakamukanganwa here Jesu ari muguva, auya kuzofira iwe neni. Adaira ikava Mwari wakamukanganwa here Mwari. Haana kumukanganwa. Mwari wabva ati kuna Isaya, zvinoita here kuti mai vakabereka mwana vamukanganwe mwana wavo. Ukatarisa rudo rwaamai, nyangwe hope dzakavarova zvakadii, mwana akachemera kure kure vanomunzwa. Asi Bhaibheri rinoti zvinogona kuita kuti mai vakanganwe mwana wavo, asi ini handikukanganwei. Nemhaka yei? Mazita enyu akanyorwa mumaoko angu. Kangani paunotarisa ruoko rwako kudai pazuva? Ungakaverenga wakangagona? Kwete, saka Mwari paanongotarisa ruoko rwake, ari kuona zita rako nezvauri kurarama mazviri. Mwari haakanganwi vake. Saka Mwari wakashanyira Paul naSilas. Hondo yedu maKristu ndeyekuti kana taamudambudziko, pakati peusiku tinobva taitawo zveusiku. Mukai mani, ndakutopedza. Kana pakati peusiku muupenyu, tinofunga kuti solution ndezveusiku futi. Saka vanobvisa uniform voenda pamharadzano usiku, vanoenda kunoshandirwa usiku. Kana pakati peusiku tsvaga chiedza, anonzi Kristu. Muripo here sangano raMwari? Saka pari pakati peusiku, Bhaibheri rinoti Paulo naSilas vakaimbira, tsvagawo simba rekuti uri munhamo yako unoti Mwari chimbondipaiwo simba ndikurumbidzei munhamo yangu, ndakamirira kuti muigadzire. So they sang songs of praises. Vakarumbidza Mwari nekunamata. Nhamo ngaisakusheta simba rekutaura naMwari. Muri pano here maKristu? Ukaitendera nhamo haunamati iwe. Usaibvumira kukutadzisa kutaura naMwari. Usaita zvakaitwa naIsraeri vakatarisana naGoriati. Goriati waisimuka mangwanani panguva yamunamato wamangwanani, ochallenja Israeri votiza. Osimuka panguva yamunamato wamadekwana, ochallenja Israeri yotiza. For 40 days there was a prayerless army. Vai vasinganamati, ndosaka vakashaya simba rekurwa Goriati. I disturb prayer. Satan iko zvino anoshandisa dambudziko kukanganisa nguva yako yemunamato. Usabvuma. Muripo here vana vaMwari? Usabvuma. Saka vari pakati peusiku, Bhaibheri rinoti vakanamata nokuimbira. Zvikanzi ipapo, haleluya vana vaMwari, ipapo pakava nokudengenyeka kukuru, pakazunguzika madziro emba. Asi kana makateerera, ngetani, kana kuti macheni, kana kuti zvisungo zvakadonha, handi zvevanhu vainamata nokuimbira chete. Muripo here maKristu? Bhaibheri rati vasungwa vakazvinzwa. Ukaona kunamata kwako kusingazivikanwi nemuvakidzani, tangidza. Vasungwa vakadii? Vanozviziva here kwamunobva mbuya kuti munonamata imi? Vanozviziva here? Saka vari mujere varume ava vakatozviziva kuti tanotavingwa nevashumiri vari pano. Ukaona kunamata kwako kusati kwazivikanwa panext door, tanga futi. Saka Bhaibheri rinoti pakunamata kwaPaul naSilas, ngetani dzavose, taurai neni, ngetani dzakasununguka, handi dzevakanamata chete.
Ngetani dzakasununguka dzavasungwavo vose. Inzwai mai, pausungwa hwegumbo hamuzi mega. Muri vazhinji vanorwara negumbo. Pausungwa hwekukumbira mwana hamuzi mega, makawanda. Mune vanhu here muchechi muno. Pausungwa hwekudawo kupasa olevu hauzi wega, mwana wamai vangu, makawanda. Asi pakusunungurwa kwako, vazhinji ngavasunungurwe. Hamupo zveini. Makacheresa chibhorani kumusha, hamuchatsigi mugomo. Makakumbira Mwari kuti zera richaiti. Ndaikumbira waka kuti musunungure ngetani dzangu idzi, zvakurwadza. Mwari akati alright, ndakukuchereserai boho. Mwana akangoti mai, ndawana vakachipa, mirai titouya vakasavheya. Boho rikacherwa, mvura munovhura pombi kumaruzevha. Ngetani idzodzo dzakasunungurwa hadzina kusunungurirwa imi moga, raini rose pamba penyu. Tiri tese here? Ngetani Dzavose. Zvamato simudzirwa murimi wemhuri. Vana bamunini ngavaende kuchikoro. Andi ndo preserved for mission yacho. Matochengeterwa izvozvo. Zvandiri kutotaura izvo ndozvo machengetero. Manyarara manje. Makasunungurwa here pangetani dzekufamba makashama mai? Anditi maakuti musi weSabata munotoita stress kuti mopfeka ipi? Ani munoziva kuti kana une hwana ufungi. Kungowasha nekuaenda vakatarisa kupi? Side. Ndo iripo. Ukaona wakufunga kuti ipi dzawanda. Pawakasunungurirwa ngetani dzekufamba wakashama, ko vari muraini vakapfeka here? Ngetani kana dzosunungurwa hadzisunungurwi dzako wega. Blessings and burdens are cousins. Kana Mwari aropafadza iwe, aropafadza nemuvakidzani. Muripo here sangano raMwari? Eka. Vangani vakatorwa kumapostori seni, simudzai maoko. Vanoti ndanimbori mupostori, simudzai maoko, musanyara. Makafanana neni. Ani maakuzviziva manje kuti mazai haana zvaanobatsira. Ngetani dzakadii? Adairaizve, ngetani dzakadii? Dzakasunungurwa. Asi padzakasunungurwa, varipo here vamakazoudzawo kuti mazai haashandi. Nekuti kana dzenyu dzasunungurwa, maakuziva chokwadi. Vamai vanavo vanofanirawo kuziva chokwadi. Pakusunungurwa kwengetani dzenyu, vakakutenderedzai ngavasununguke. You are preserved for mission. Ndo basa racho. Vakatorwa kuchikari. Mwari akuitire zvakanaka. Maisadhakwa megai. Ani maigachidzana. Eka. Umwe munhu akazombotaura, ndevamwe mai vanoparidza. Vakazombotaura vakati, munoziva chii? Ukaenda kubhawa unonoona rudo, ukaenda kuchecha huruwani. Kubhawa havakusemika. Pabva muromo umwe ndo panoenda wani. Papo same scud, same muromo. Asi ukauya kuchechi unosagara pacheya yangu, sagara. Cheya yangu ndava akatendera yangu, ndakura kuti ndise tendera yangu ibva papo. Kuchechi. Asi kana makasunungurwa pachikari, ngetani dzenyu padzakadonha, ndobvunza. Dzakadonhera ani wamai mwanai? Nekuti pamakanamata mukati Mwari ndisunungurei paaddiction yembanje, Mwari akakunzwai, pane here akadonherwa nengetani wamai futa naye? Aripi? Tiri tese here sangano raMwari? Ehe. Shoko remaonero anhasi riri kuti paunonamata kuti dzako ngetani dzisunungurwe, namatirawo nevakakukomberedza. Muripo here sangano raMwari? Zvino munamato wemuKristu ipangu, haafungi vamwe. Asi Bhaibheri riri kutidzidzisa kuti panosunungurwa iwe, pasunungurwa vazhinji. Hauna kusunungurwa kuti udadire vanhu musi wekufa kwehama.
unononoka vune kuenda kurufu kumusha, unononoka mavune uchida kuti vamboomerwa kwe 2 days paunozosvika zvinhu zvitange kufamba. So asvika mukomana asvika mukomana paanenge asvika makabheji aripo, mbudzi kubhuti zvese, hupfu, everything aripo. Paanongosvika chete moto unobatidzwa. Aiwa mukuru, ngetani dzakasunungurirwa kuti dzisunungurirwe vose. Ngazviitike usipo. Munozviziva here kuti kutaura, kuparidza tichitaura kudai kutambisa nguva, kuparidza chaiko kurarama. Mazvinzwa here vanhu vaMwari? Kuparidza chaiko kurarama. People react more to the change they see than the words they hear. Vakaona shanduko mandiri, vakaona vhangeri pakurarama kwangu, vanotevera Mwari wandonamata. Hondo yechechi ndeyekuti vacho vanoti tinoziva Mwari havararamise kuda kwaMwari. Ndo hondo yechechi. Mahatma Gandhi akazomboti, I love your Christ, but I don't like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. Kristu wenyu ndomuda, but makristu acho dambudziko. Makristu haana kufanana na Kristu acho. Saka Paulo na Silas vari kuti pakadonha ngetani dzedu hadzina kudonha dzedu chete. Titesere vana vaMwari, takachengeterwa basa. We were preserved for mission. Mwari wokudenga dai angakuropafadzai, Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Ndoda kunamata nemunhu anoti, Mwari, zvamakatondiitira hamuna kuitira ini ndega. Dai umwe angasevawo mundiro yandiri kuseva nekuda kwezvamakandiitira. Makaita henyu Mwari, handitonhorwi ndakarara, umwewo ngaadzirwe nekuda kwangu. Makaita henyu Mwari, vana vangu vanoenda kuchikoro, but muvakidzani wangu ari kuremerwa. Ndipei masunungura dzangu, sunungurai dzemuvakidzani wangu. Asi shandisai inini. Shandisai inini. You are the instrument God has equipped to bless the nations. Chimbomira kumirira kupiwa, chimbopa iwewe. Sei uchida kungogamuchira. Chimbomira kutarisa dura. Kana chibage chatouya ari masaga maviri, hamuapedzi mbuya, hamuapedzi. Vamwe ngavadye kubva mudura renyu. Noona mbuya vane 20 kg yeshuga, pano mazukuru 20 kg. Mwari makaita henyu ndine shuga yemakore maviri. Pane vanofanira kukodzonga kapu kubva mushuga dzenyu. Titesere sangano raMwari. Ndoda kunamata neanoti, Mwari dai mandibatsirawo. Ngaasumuke tinamate. Inzwa Jesu daidza, ndiani osevenza omindaye yeseya toi, ndiani achakuwa iye tenzia anodaidzi, iye achazokupa tuso, ndiani achapindura, ndiripa panonditume, apo mweya tenzia achidaidza, iwe usazozotine neunyope, handikwanisi basa, iwe itaba basa rano kupafarira, basa rake okasika kumupindura, ndi
wedu ari kudenga tinokutendai. Ngetani dzedu dzikasunungurwa, dzavamwe ngadzisununguke. Tibatsireiwo Mwari, nekuti apa ndo pakarara basa renyu. Makatiitira zvikuru asi hapana anozviziva, ndezvedu nevekumba kwedu. Dai matibatsirawo. Takaziva chokwadi chenyu kuti n'anga navaprofita hazvibatsiri kudenga kuna Mwari, asi takazvichengetera tega, vanhu vanongochekwa nyora takatarisa. Mwari dai matibatsira. Vamwe vatorerwa mari navaprofita venhema takatarisa. Mwari dai matibatsira. Tagona kuti panosunungurwa ngetani dzedu, dzevavakidzani nedzehama dzisunungurwe. Ipapa tikapaita, ini Jesu munotsika gore, tikazorora kubva panyika izere nhamo nematambudziko. Takutendai kuti matinzwa, ndo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira basa iro, tenzi anotipa tinoita nekutendeka tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba anotipa chikomborero tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake nekufawa tinocherera tenzi tinofamba nekuperera topangidza vamwe kuna tenzi nevanyanga dzikukwayana tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Inzwa izwi remufudzi kunze kugwenga redima ari kudaidza wai dzakarasikapo kure pinzanyi pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi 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 unza dzese kuna Jesu tiyanira nobatsira mfudzi mukuru wemutsa kuti aonedzaraswa nekudzipinza mudanga pinzanyi pinzanyi dzese dzarasika pinzanyi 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 unza dzese kuna Jesu. Inzwanyi dziri kuchema kugomo rukugwenga senzi ano dzikuna
pinzani, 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 unza dzese kuna Jesu. Pinzani, pinzani, dzese zarasika pinzani.